What's up, good people? Mori say. I think my questions evanhu vakawanda ari kupindurwa nhasi. It's been maybe 4, 5, 6 months vanhu vachibvunza kuti toda umbotiudzawo jeni yako, umbotiudza kuti ndiani anombonzi Tytie, akabva kupi, ari kuenda kupi, iye zvino ari kupi. So nekuda kwetime yadaishaya ndakanonoka kuuya nezvamaida kunzwa, asi zvatouya. Iye zvino ndati ndikuudzei kuti anonzi Tytie ndiani, ari kubva kupi, achienda kupi, akabva kupi, iye zvino ari papi. So mukomana anonzi Tytie akazvarirwa kuMasvingo kwaGutu, akakurira kuGweru, akazonokurira zvekare kuMasvingo kwaGutu, ndokwatakazoge tichidzidza kukurira kwese ikoko. Saka ndichange ndichikutsanangurirai jeni yangu yese kusvika ndisvike pandiri pano nhasi, kusvika ndinojambe bhodha kusvika ndasvika kuSouth Africa, zvese ndichikutsanangurirai jeni yangu kuita kuti munzwisise kuti zvakafamba sei, uyezve I think ndokwanisa kutoinspire someone ari kufungidzira kuti maybe life yake haina kwairi kuenda. So Tytie azvarwa kuMasvingo, akakurira ikoko, akadzidza kuMasvingo, akasvika form 3 and then form 4 haana kumbogara apinda muclassroom yeform 4, but akazoinyora form 4 yacho. Ndaifanira kunge ndakanyora form 4 2016, but munongozivawo kuti zvinongonetsawo mari, so takashaya mari yekuregister 2016, then ndobva ndaregedza kuenda kuchikoro 2016 iyoyo kuti ndikwanise kunyora 2016. But 2017 maparenzi angu akazonditi tine mari yekuti tikwanise kukuregistira, so ndakazongovaudza chokwadi kuti muri kuona imi munogona kungotambisa mari yenyu, kuda kunyora one subject. So ndakazongonyora one subject, ndakazoita zvekuindira kumalessons kune chimwe chikoro chisiri chandakadzidza, then ndakanyora subject racho its English. Though English yacho inondinetsa kutaura, but ndakakwanisa kubuda kuipasa. 2017 kune vandichiri kuremember, kwakaita problem yekunzi hanzi bepa ralika. I'm not sure kuti raiva paper 1 kana kuti paper 2, but vari kuziva, especially vakanyora gore iroro vanoziva. So kwakangozomakwa pepa rimwe chete, saka pepa rakamakwa iroro ndakakwanisa kungobudirirawo ndikaitawo C kuEnglish, but I'm not good at English. Handikwanisi kutaura English zvakanaka, maybe it's because handigari ndichitaura, but anyways haisiriyo nyaya. So pandakasiya ndanyora 2017, I went to Gweru, ndakabva ndaemployiwa paBata. Guys, I feel like this video inogona kuita kana 2 hours, I don't know, because I have a lot to tell you guys. Muchandiregerera nekuti ndichataura nezvimwe zvinhu zvamunofungidzira kuti hazvina basa, but I know kuti zvine basa kuna someone. So ndakaenda kuGweru kuna gogo vangu, shout out to my gogo, kuna mbuya vangu, mai vamai vangu, ndo vakatichengeta kubva tichikura. So vanogara vachitikurudzira kushanda. So ndakaenda kunonzi kuLabour, pane kunonzi kuLabour vanoziva kuGweru, iri mutown. Wakunopinda mutown uchangobva panjanji apa, uchangobva paroundabout iri kubva pamakuva apa, uchienda mutown uchidarika panjanji. After njanji pane panonzi paLabour apa, ndichanyatsozviziva zvangu, but muGweru, ya vatanonyoresawo mazita paya. Ndikazoitawo lucky, handingakuudzi jeni yacho, but pakanetsa, pakaitika minana kuti ndiwane basa. Ndakawana basa kuBata. kuBata uko ndaingoshanda from March to July, yaingova contract ichigadzirwa boots dzewinter. Then ndandine dream yangu ndofarira zvemusic, zvekufarira kurekoda music. So mari yese ndaitambira kuBata ndaitenga mishini yekurekoda music. Then contract yakazosara kupera muna July, ndisingachatodawo kuenda kubasa, ndakuda zvekurekoda music. Ndanda kutorekodha hangu vanhu ndichidzidzira, ndakutoshuta mavideos vanhu ndichito, I'm multitalented, ndoshuta mavideos, ndoedita and stuff, but ndoda kuti tigosvika kuna Tytie. So madays wayo ndainzi D-boss.
yes, zita iri randakaripiwa kuchikoro. A lot of people vaindiziva nekufarira music. Saka ndakabva ndangu ndangonzi dboss dboss, because pachikoro pedu pane mumwe munhu ainziwo dhanzo. Sandasvika ipapo ndakatanga kutongonziwa uyu ndidhanzo boss zvepachikoro noti zvenyika yese, because ini ndaizoda kufarira kuti maartisti imbai ndichigadzira tumabhitsi. Saka kanzi aiwa ndiye boss wacho wedhanzo, but yeah, so ndainzi dboss. Then after that ndakabva ndaenda kumusha ndakatanga kurekodha vanhu kumusha, because ndaiziva kuti kutauni handingakwanise kusimudza kuti ndikwanise kuita competition nemaproducers, kune vanhu vanotopisa vanoziva zvavanoita. Ini ndaitodzidzira ende ndasingashandisi matutorials payoutube, because ndasingazvizive kuti kune chinonzi youtube zvinofamba sei. Saka ndaingoshandisa musoro wangu kuti rikanditi chakati, ndakambonzwa pasong yanhingi paine voice rakadai, rikandimbotraya kuisa chieffect ichi pamwe rinobuda, zvichitobuda. Magetsi akatanga kunetsa 2019. Pandakambofamba ndakamboenda futi kumasvingo, ndaingotenderera like muzimbabwe mese, ndichingotenderera kwandangonzwa kuti uko kune vanhu vanofarira kuimba zimudhanzo, hakuna studio. Ndototakura mikwende yangu ndakatonanga ikoko ndonotsvaga pagrowth point, ndotsvaga chirumu, tsvaga kutorenda ipapo. One room iyoyo ndoyaiti studio and everything. Ndakamboenda futi kunonzi ndiri kumasvingo, ndakamboenda kugreat zimbabwe kune mamwa, ndamboshandira ikoko 2018. Then 2019 ndandiri magutu mamupandawana chaimu. Magetsi akatishungurudza guys, zvekuti ndakasvika pakuti no, ndofanira kuenda kuSouth Africa. Ende kuenda kuSouth Africa ndaiya ndine chinangwa chekungosvika unotenga masola nemagenerator, ndodzoka padeni ndotenga futi kurekodha ndiri kuZimbabwe, ndine masola angu nemagenerator, ndisina basa nemagetsi, because panga paine machallenges akasiyana siyana ekuti vanhu vanorekodha panha vechidiki, vanorekodha zimudhanzo vachiri kutochengetwa namai vavo, of which magetsi aidzoka usiku na12 o'clock. Saka zvisingazoiti kuti mwana agozobuda usiku achienda studio unorekodha. So ndakabva ndauya kuSouth Africa ende ndakauya ndisina kana one mushini wemustudio. Then ndakabva ndatanga kushanda kune kumwe construction. Ndingati pamabasa ese andakashanda, andakaemployewa, one basa randoziva kuti ndakashanda zvine musoro ibutter shoe company. Mamwe mabasa ese anga ari ma1 guys, kungopinda nekubudisa zvisina order, mari ichinetsa futi kubata. Ndashanda pane chimwe construction. Chibva pachiconstruction ichocho ndakabva ndashanda kunonzi kuola ice cream company iri muCape Town. Vanoziva ukaenda nekunonzi kuCape Gardens what vanokuziva, vandakashanda navo, ndofunga some of them they are watching. Ndashanda kuola kuya basa rikazongopera usina order, zvakunzi hapasina mari pakambani, vakuda kulimita vanhu. Kana ndiripo pavanhu vaiscreenwawo ipapo, richibva rapera covid ichiuya. Inini one problem yandakazoona kuti ndanga ndine problem, ndaita nharo naMwari, because Mwari vaindishayisa mabasa. Ndaiti ndikawana basa ndasingagari pabasa, and also ndaiti ndikawana basa rasingabhadhari. Saka mulockdown munova imo makabudirira vanhu vakawanda, especially panyaya dzeart pasocial media, vanoimba, vanoita macomedy, vanoita zvakasiyana siyana, macontent creators mazhinji akazivikanwa palockdown. But inini ndaita nharo, because palockdown ipapo ndaitsvaga basa, ndandiri busy kutsvaga basa ndisina basa, ende lockdown yakasvika pakupera ndisina futi basa racho. Social media ndisati ndanyanya kuinzwisisa. So zvakazosvika pakuoma, ndakazombopindawo rimwe basa. Ndinongotaura mabasa ndakapinda nditi munzwisise kuti akapera sei. Kune rimwe basa ndakambopinda kuno rakapinzwa nemumwe murungu kwakwazarawo mazimba, kwekuti tinoenda kudzimba dzevarungu tichinokata maflowers, tichigadzira mayadhi, vanokuti kumagarden. Then kubasa ikoko ndakatokudzingiswawo nevamwe mazimba anga atoripo pabasa ipapo. Tusu vangoitawo yakaita, ndobva ndatodzingwa basa paya, atova ma1. Saka ndadzingwa futi basa, ndakadzingwa kwete ndiri ndega hangu, nevamwe varipo ipapo patangoscreenwa ndobva tabuda basa. Then ndakazongosanganawo nemumwe munhu anoita zvemaphotoshoot, but life yakatanga yakandiomera. Saka ndakadecide kuti ndidzokere kuZimbabwe, nditengese tunhu 200 nato ndidzokere kuZimbabwe. Saka munhu ariwo maphotoshoot akaramba, akati no, haungaende, because akazviona kuti amufana ari talented, ndinogona kuedita mavideos, kushuta maphotos, kuedita, kudirecta music videos, everything, even marketing, though ndanga ndisina following. So ndakabva ndatanga kugara nemudhara iye, because ndanga ndisisina kwekugara, because zvinhu zvanga zvakaoma ngari ma1. Its 20 yava 2021 iyi yandikutaura nezvayo. So
Alright, ndisati ndapedza kutaura, ndakabva kumusha 2019 ndabva kuzimbabwe 2019 kusvika nanhasi ndanga ndisati ndadzokera kumusha. Why? I know a lot of people vachajaja kuti kuita 5 years usina kudzokera kumusha. It's because panenge pasina mari guys. Zvatozobatana iye zvino ndaakufanira kuenda kumba. Iye zvino muchindiona ndakadai handina kana time yakareba ndokufanira kunge ndichisvika kumba because iye zvino zvakuita kuti ndichienda kumba. Hapasina chekumirira kungoda kuti maholidays apera kungonyarara anytime ndinokwanisa kungomhanya padheni nekudzoka because handisina munhu wandiri kushandira. So 2021 iya ndagara nemudhara uya. So mudhara takatiwirirana kuti mudhara anondipa mari yaaingondipa because ndakati nditanga kushanda naye ndichigara kwandaigara aindipa mari nepercentage pamari yataishuta because for example maphotos aita 500 rand kunoshuta maphotos for 1 hour. So ane certain amount ndichisi ndaipiwa mari pa500 anenge awana pasaka paday tinogona kushuta kana vanhu 3 kana kuti ndikuti magroups 3 evanhu. So magroup 3 aya 500 500 1.5 then uchaziva hangu pane chimari chandaiwanawo papo chipercentage changu. So akanditi uya ugare neni kumba kwangu, iwewe ndichakupa mari exactly yandaingokupa usati waugara neni. Iye zvino zvimbo yakubatsike kana then kana zvinhu zvako zvazonaka wozobaya kwako kwougara usadzokera kuzimbabwe. Kuzimbabwe kune mahwani life yakadhakwa kuzimbabwe. So zvakaitika ndezvekuti ndakatanga kugara navo and ndanga ndisina kana foni. Ndakabva ndapiwa foni, it's in Hawaii. I know guys this zvandiri kutaura izvi vamwe vanogona kungoti why uri kutitambisira nguva kutaura izvi. Zvakakosha zvinhu izvi kuti munzwisise situation yandanga ndiri kusvika pandazova nhasi. Ndoda kuti Mwari andibatsire ndisatombobudise misodzi because I'm too emotional, you understand. So ndatanga ndapiwa foni ndanda kugara namudhara waya handina kuzodzokera kuzimbabwe. Then ndine masini andaida kutengesa ndandatenga kuno, masini emustudio akafanana nemaheadphones. Pazuva ndasina laptop ndaingova nemaheadphones emustudio. Kana taura maheadphones handisungura tu maheadphones ekudza music emustudio chaiwo chaiwo. Ndine mamixers angu, masound card, ndine mic, ndine mamic stand angu. So zvinhu zviya zvakazongovandalizwa panga paine imbwa mapitbulls akazongodya masina aya. Apa to be honest ndanga ndisingapiwi mari yandanga ndakanzi ndichapiwa yaya, but ndakashandisa brain dzangu ndikati no, mudhara haasi kundipa mari because akandipa foni saka maybe ndiri kubhadhara foni. But time yakafamba ndikapedzisa ngozoti mudhara wangu ndanga ndichikumbira kuti mungonditengerawo mafuta ekuzora neroloniwo necolgate because pamunondituma because sometimes ndaenda noshuta ndega maphotos. Pamunondituma ndanoshuta maphotos ndikazononwira vanhu hazvizofambi zvakanaka, makastoma enyu haazouyi. Zvanzi aiwa tozvikati tokupa mari tofanira kutokupa mari, aiwa ndingokutengeri mafuta chete ndagara ndofanira kukupa mari, but zvaingoperera pamuromo. Saka vakazopedzisira vasingachanditumi kumaphotos kuya. Ini ndanda kungosara padheni ndichiedita. Vanga vakutumawo mumwe munhu and ndiyaendawo someone vaingotsvagawo. Saka in other words zvaingonzi nemudhara hambana wangunhuwa uri padheni, you know. So ndakatanga kushandira padheni paya almost gore rese kusvika kunana November December. Then ndakazosvika pakuzotorerwa foni iya yandakapiwa iyaiya ichinzi vada kupa munin'ina wavo vari kuzimbabwe. Saka ndo pandakabva ndashokekana kuti ini ndaifungidzira kuti ndiri kubhadhara foni pandaisapiwa mari pandakutorerwa foni. But Mwari zvavakanakira ndezvekuti chii, before ndatorerwa foni ndisingachaendeswi kumabasa pane ndisingachatumwe kunoshuta maphotos kwakutumwa someone ini ndichisara padheni ndichiedita. Ndakabva ndatanga kutambira pasocial media. Advantage Mwari zvavakanakira ndezvekuti ukasaita nharo nemasituations mamwe unosangana nawo, ukapa Mwari mukana wekuti vaite zvavanoda nelife yako, unyatsoona kuti Mwari vari kuzvishuwa. Unoona sekuti wakuwira mugomba, Mwari vanenge vachingoita kuti uende pane chimwe chinhano. So ndakabva ndazorealiza from there kuti pese pandaita nharo naMwari munana lockdown ndisina basa ndichisvera nditsvaga nemabasa, ndaifanira kunge ndichitoita zvinoenderana nechipo changu. Because it's not like I'm a comedian. I'm not a comedian. A lot of people are not confused ipapo. I'm a content creator. I can do anything. Chinongova content I can do. Chinongo entertaina vanhu. Chinongoita kuti vanhu vawache. Chinoita kuti vanhu vataure. So zvinhu zvandaingoita kuchikoro
vanhu vachingonditi unogona chakati chakati kumba kwenyu kune kunonakidza, but handambozvisa musoro kuti maybe kuti maybe ndingava munhu angazoita zvinhu zvekufadza vanhu kana kuti kune social media kwakusati kwava nesocial media kudhara, saka ndaisingazombozoti zvii. So ndichisara padheni paya ndakatanga kuita zvesocial media. Inini dad vangu vanga vari journalist, kana kuti he is still a journalist. Vanonyora manovels, vanonyora, vane mamagazines avo, vanoita futi zvejournalism. So zvinhu zvanga zviri mandiri mumajinzi, but handauziva kuti zviri mandiri. Saka ndakatongoona ndakutongoita zvekungoposta pasocial media, something like blogging, and ndichiita mavideos angu ndichiposta, ndichitoita manumbers, but mapages vayakazongoti rasikei zvavo. So zvadaro ndakatanga kuwana mari ndisingatsvagi mari. Ndaingonakirwa nongoti ona ndava ne 2k subscribers, ndaingonakirwa nongoti ndatova ne 5k followers on YouTube, Facebook. Saka zvaingonakidza kungoona mafollowers. Ndaisatombozva zvine mari, ndaingoti isikamu, hakuna mari. Zvandaingofunga ngoti ndizvongonyeperwa kunzi kune mari. Zvatoona ndorisirwa email paya paya neYouTube kuti apply for monetization, ita so, ita so, ita so, ita so, ita so. Ndatobva ndatozviita zviya. So pandakazviita, I think ndaka-apply for monetization kuYouTube muna August. Then ndaapply paya, zvakanditorera time. Ndaingoona mari maitova ne 3000 rands. Ndichingoona kuti mune mari umu. Pandisingazoti mari yacho zvinotombofamba sei. Ndichingoti ndezvekunyepa. Nditori nevanhu ndakatomboratidza ndichiti una mari iri kunzi ndine 3000 rands inomu. So mari yakaramba ichiwedzera kusvika mari iya yazonobuda muna December. So zvakanosangana nekunotorerwa foni. Mwedzi wandakatorerwa foni handina kumbopedza kana 15 days. Handina kupedza, nonge ndangoita 2 weeks. Ndobva ndatotenga yangu foni, brand new phone for the first time in my whole life. And this is the phone. Nhasi vachazoona video after 30 years or whatever. Nhasi date kwaedza usiku, and ndichakuudzai kuti why is it ndichishanda manheru. Mukatarisa time izvezvi it's almost 20 minutes to 4, and then today is 7 January, musi weSunday, 7 January, 20 minutes to 4, ngatingoti 20 minutes to 4, 23 minutes to 4, 4 konoedza. Handirara sandarara, ndicharara kwaedza. Ndichakuudzai mareasons kuti why ndisati ndarara. Most of the time handirara. So tataura nyaya yefoni iyi. Today is 7 January 2024. Foni ndakaitenga muna Vivo Y20. Ndo yakava first phone yangu, first new phone yangu muupenyu hwangu, and today ndichiri nayo. Zvese zvandinazvo mulife mangu is because of this phone. And ndo phone yandakabva ndatanga kutenga nemari yandandashanda kuYouTube 2021, end of 2021 muna December, musi wa23 December. Ndinoziva madays, 2021 23 December. So ndakabva ndanotenga this phone. Ndatenga phone iyi ndobva yatanga kuita basa. After ndatorerwa pasina 2 weeks ndatorerwa phone yandanga ndakapiwa. Then musi wa26 okay, mari yandakawana, I think ndofanira kutaura maamounts. Ndakawana 15,000 on YouTube, 15,000 rands. It's not like imari yanga iri yemwedzi iwoyo, but yanga iri mari yanga yabatanidzwa netumari tuma 3,000 tumachichi kubva kuna August. Zvandaifungidzira kuti maybe ngonyeperwa kuti mune mari. Saka ndaisashanda nesimba, ndaingoshandawo zvangu ndichingonakirwa nekungoona masubscribers achiwanda on YouTube. So mari iya yabuda, and padheni pandaigara ipapo panga pasingachaiti kuti ndigare. Why? Because ndaigara ndichingoudza kuti muna January vanhu vachadzingwa muSouth Africa vachinzi mapermits, saka mukomana uri kufanira kumeka plan because isi kuenda kuZimbabwe. But ndakazviziva zvangu kuti no, mangori maplans ekuti ndakufanira kungorwa pasi. Saka ndakabva ndazobva padheni paya. Zvakazoshamisa vanhu kuti mukomana why is it aenda achiratidza kuti zvinhu zvake zvitori bo, akutogara kunhu kwaari kutobhadhara renti yakati kure kudarika panapa. Inyaya yekuti havana kuziva zvavo kuti chii chakaitika, because papasina mukana wekuti uonese vanhu kuti unoenda kuwana mari this way because of magariro. But anyways, haisiriyo nyaya, toramba tichifambira nyaya kuti tigozosvika pandiri nhasi. So ndakaramba ndichipusha. Pandaigara papasina mukana wekuti ndikwanise kuratidza talent rangu. Saka zvandaiita ndaingozviita zvokuti ndinokwanisa kutoshanda
nditori mumba but musingazvizivi kuti ndiri kutoshanda pafoni pangu. Saka ndazobva ipaya ndo pandakabva ndazonovhura ndakuzonokondinya nefacebook page rangu ndandagara ndinaro. Ndichitanga kuita matiktok ndichiposta kufacebook, ndichiita twakasiyana siyana ndichiposta kufacebook. Ndikacreata so many YouTube channels. Ndichitaura kuno today kudai ndiri munhu anoona more than 10 YouTube channels, and most of them ndine 2 are over 100,000 subscribers paYouTube. And maYouTube channels aya ari kutoshandiswa nevamwe vanhu vanotondipa mari yavanondipa every month, vachitora vese vanoshanda. Koita vamwe vandakaemploya inini vane mari yandinovapa necommission zvichienda kuti vashanda sei. Saka ndichasvika ikoko ndigozokuudzai kuti ndakazosvika ipapo sei. So ndiri kwandanda kugara ndandakukwanisa kugara ndandigara ndega ndakukwanisa kuita mavideos ndaita matiktok. So one day ndichibva kunogeza ndandakapfeka short relo riya, vane vanhu vanondiziva ndakapfeka short relo. Ndichibva kunogeza ndakanzwa sound. You know kana uchibva kunogeza, I'm gonna be honest with you, ndanga ndakangopfeka short chete ndichibva kunogeza. Ndichibva kunogeza paya ndichibva ndanzwa sound yakandinakidza. Ndaifarira foni yangu because ndo paibva mari pafoni. Ndibva ndanosangana nesound yakandinakidza ndobva ndatanga kuita tiktok ndakapfeka short riya handina kuribvisa. So vanhu vakanakirwa nezvandakaita pashort. Saka ndakabva ndatopinda mugame short, ndakabva ndatanga kutoshandisa short riya. Vanhu vakutanga kutondiziva nezveshort riya. Ndakasangana nemachallenges akawanda. A lot of people vakandituka, a lot of people vakandisapota. Handina kungotukwa chete, ndine vanhu vakandisapotavo. So vanhu vaindisapota ndo vakaita kuti ndisamire because ndakati ndikateerera vanondituka vari kundisapota vofa nenzara here because ndatukwa nasomeone. So ndakaramba ndichishingirira, yange yava 2022, ndikaramba ndichishingirira ndikafonerwa nevamwe vanga vari vahombewo pasocial media. Maybe tingavati macelebrities here kana kuti tingavati chii handizivi, because ndine macelebrities akawanda mamwe andakashanda nawo vandakatovhurira mayoutube channel ndichiri kubackground ndisati ndakuzikanwa nevanhu vakawanda, ndichivabatsira kuti muzviita sei because ndandakuziva kuti youtube ine mari. Ndichivavhurira mayoutube channel, ndichivabatsira kubrenda zvakasiyana siyana, ndichivabatsira kumonita zvinhu zvakasiyana siyana. So ndakazofonerwa nasomeone ari muno mucape town kuti tinokwanisa kunoshandawo tese. Tashanda tese paya, pane zvakangozoitikawo tatolingawo nemamwe macelebrities. Ndobva vangondikandirawo kuseri, vangondidhambawo, pane mhosva dzandakatopomerwawo dzakasiyana siyana ipapo. Ndikati Mwari chii chiri kumboitika kuti vanhu vaite sevanondisema, because kanga kari kakunosemwa kuti mabasa unongopinda, mabasa unobuda, wakuita zvesocial media zvacho usangana nemamwe macontent creators ari kuita kunge ari kukusema futi. Hapashayiwi chinyaya ronzi pane chinyaya chalika, ndiwe walikisa nyaya yakadai, pane zvadaiwo, ndiwe wadaiwo. So zvese izvozvo ndaifungidzira kuti Mwari vari kundirasa, but today ndinotenda Mwari nekuti ndakuziva anza yaMwari. I believe kuti whoever ari kundiwacha now ari kuziva kuti akandisangana neni ega, haana kutumwa nacelebrity nhingi kana kundiona kupeji kwacelebrity nhingi achiti follow Tytie. Wakangosangana neni. Ndozvo zvandinotenda Mwari kuti vaita kuti vanhu vandiseme kuitira kuti ndive nefanbase rangu, ndive nevandinoti vatsigiri vangu vakandida nemwoyo wese, zvisina kunzi vatumwa nacelebrity nhingi kuti vandide. Because a lot of people vanoita advantage yekuti vanouya pasocial media. Advantage nerimwe side idisadvantage zvekare, kuti unouya pasocial media wakaberekwa nanhingi, people vokufarira because of nhingi akuintroducer. But mangwana futi ukazoita munyama, vanhu vanogona kuzokuataka vachiti takakuziva nekuda kwanhingi, kana kuti nhingi anogona kuataka achiti haiwawo ndii ndakaita kuti uzikanwe. Saka Mwari vakanaka, vakaita kuti vanhu vandiseme, vakandiita zvavakandiita ndikasisadhilainwa. 2022 yese yakapera ndakasuwa ndisina mufaro, ndichiti vanhu vanondisema, ndichitoti zvadhakwa, but handina kumira, ndakaramba ndichitraya, ndakaramba ndichiita, ndichishanda nevanhu vakawanda. Nevanhu vakawanda ndakashanda navo because ndiri munhu anokwanisa kumaketa vanhu, ndiri munhu wekuti ndogona kumaketa
ndinokuisa apa pangu apa, kana ndakukumaketa ndinotokuona kunge iwewo ndini. So pane nyaya futi dzakabuda dzakawanda wanda dzaida kundikanganisa munzira dzangu, ende even nanhasi dzichiriko dzimwe zvekare dziri kubuda dzakasiyana siyana. Saka ndakazoti 2022 yapera tapinda mu2023, ndaimaneja mapages evanhu vakawanda, don't wanna lie. Asi yezvino ndakazobvisa mamwe because ndaibatsira macelebrities akawanda, but pakazoita mumwe munhu one akazoti ari kubirwa mari neni, and nyaya yakanetsa pasocial media. Pane vakainzwa because takaregedza kushanda tese, vaenda vanga vasina ruzivo rwekuti mari inofamba sei pafacebook. Saka vakaona mari yakatonzi paid kudhara, then vakabva vatoti mari yakadyiwa nemunhu aimbova admin, ikatotenderera ndikanzi mbavha nevakasiyana siyana. Ndikafunga kuti ndadonha futi, mwari vandirasa futi. Chiro zvazvo mari iyo yakazoonekwa kunzi handisini ndakatora. Vanhu vacho havana kuda kuzodzoka pasocial media vachitaura kuti komana asiri yakatora, but ndongozoti shoutout to wechijanduku, handiye mumwe munhu akambodzoka palive achindimiririra vachiti mari haina kutorwa. Ivo vanoti vakabirwa havana kuzodzoka, but its fine. Ndobva ndapfuurira. Pakazoita futi scandal yevamwe vanhu futi vakamboita mukurumbira kudhara, ndikavadzosawo because chandakanakira inini ndechekuti ndiri munhu wekuti ndogona kusazivikanwa nevanhu vakawanda pandandisati ndazivikanwa, but ndaikwanisa kubatsira munhu kuti azivikanwe nevanhu vakawanda ndisati ndazivikanwa nevanhu vakawanda. So pane vamwe vanhu vakawanda vakambotorirawo kudhara vekuti ndakasangana navo muno muCape Town, ndikada kuvadzosawo pasocial media. Vamwe vacho vakatanga kutozivikanwa zvikatanga kutoita, because it's very easy for someone akamboita mukurumbira kudhara kuti ubvongoti nhingi uya mupenyu, haana kufa achiripo uyo. Vanhu vanongomhanya unomufollowa because vanomuziva. Ndobva zvandapandukirwa futi, zvikafamba zvakadaro. Then 2023 iyai ndaisatoziva kuti yatanga zvakaipa kudaro. Ichava gore rangu remufaro, richava gore rangu remaguta. MaYouTube channel angu aya akabva atanga kuputika zvekudaro. Ndikatanga kuemploya vanhu vakawanda, ndikatanga kuchirarama full time nesocial media. Though 2022 yese yakapera nichirarama nesocial media, but ndaitatarika chibatsirwawo nehama. 2023 ndo yandakazonyatsorarama nesocial media. Zvinhu zvakunyatsobhadhara manje, zvinhu zvese zvanga zvakunyatsofaya. Ndakunyatsoona kuti hapanapa zvinhu zvaakuita. Facebook zvinhu zvakufamba zvakanaka. Vanhu vakuaccepta content, vanhu vakundidawo, maadverts ndakumawana. Takanopinza one and only Kiki achinouyawo pasocial media chiti mumwe wangu Kiki chibudikira tiite content tese, chinoita content tese zvichibva zvanyatsoputika. Mari ikatanga kubhadharwa neFacebook 2023. MaYouTube angagara achindibhadhara ese, but Facebook yakabva yawedzerawo kuitawo source of income. Maadverts, takuwana maadverts each and every time. Takuwana macompanies arikuda kuendoserwa mabrand ambassadors akasiyana siyana, and now tinenge tichiri pamba always. Tikabuda tiri kubuda kuenda kunosaina dhiri kana kunoita something kunofara. We are always home now. So munhu wandakuudzai ndiye anonzi Tytie. To be where I am today is because of my ups and downs. It's because of mamwe makomba andaiwira nemamwe makomba andaiwidzirwa nevanhu vachifungidzira kuti vari kundiitira utsinya, but Mwari vachindisimudzira. Zvakafanana negomba rekudzingiswa basa. Igomba randakatowiridzirwawo, but ndisingatozivi kuti riri kutondilidha kuuchi. Topinda mugomba rekuti unenge wakunze uraiti uchaendi kubasa kwana ndichiti uende kuyayo, watoda mari, saka gara padheni yo uchinhuhwa uri padheni. Igomba iroro rakandibatsira pakuti ndinotenda ndivashori because padheni pavo paiva newifi. Dei isiri wifi yavo, dei ndisiri pandiri nhasi, ndaishandisa wifi yavo andaita nazvo mazvutosvuti vaya. Then tichibva ipapo ndine makomba andakasangana nawo akasiyana siyana ekusemewa nemamwe macelebrities andanga ndashanda nawo, of which ndisina kumbovatsvaga. Vanhu vakatonditsvagawo
saka pavanhu vakanditsvaga, to be honest with you, pane munhu akandifonera, the first person akandifonera akazoita jealous kuti ndakuenda kune mamwe macelebrity epamusoro, saka ndiye akabva anotserera, ndobva vese vabva vandisidilina. But mwari vakanaka, ndakabva ndazvimiririra today. Ndikazotarisa mafollowers angu atori pamusoro peavo vanhu vese vakanditya utsinye wavo, to be honest. Saka mwari vakanaka, ende hapana kana one anokwanisa kuclaima kuti ndini ndakaita kuti uzikanwe, ndini ndakadaiwo. Ndiri pano because of nyasha dzamwari and because of support yenyu guys. So I'm just happy kuti mwari vanoita zvinhu zvinoshamisa, mwari vanotungamira. Now I'm always home, ndinotoreceiva call, ndakutokwanisa kuti ndikatofonerwawo ndotodaira phone ndichiti hello, ibusiness here, kana risiri business ndotokata. Ndatovawo palevel rokuti handinyengerere tudhiri tusina mari, because ndinoziva kuti ndo mari yangu yerenzi. Ndakuziva kuti ndo patori nemari yese. Iye zvino if ndikaita anything, skiti, ringave video, content yese yandenda creator, ndikatukwa nemunhu kunzi tsvaga basa, handirwadziwi and handifi ndakanotsvaga basa, because ndaitombovawo koko, I've been there. Ndaitombotsvagawo basa, ndikamawanawo, ndikamashaya, ndichimatambirawo mari dzandakatambirawo nguva iyoyo. Saka handizokombeya, handisi kuona mari yakawanda zvinoshamisira, but ndokwanisa kubhadhara rent nekutenga chingwa nekutumirawo mari kumusha yemapiritsi eBP. Saka ndakuziva kuti hakuna chirikoko chiri kana ndinotsvaga basa, saka ndichavhunduke. And whatever chandinacho ndoziva kuti it's because of social media. Handisi kuti handibvumi kutsiurwa, ndinobvuma kutsiurwa. A lot of people vanotsiura zvakanaka kuti wangu apa warasika, ita so, kuita vanotuka. And also hondo dzandataura kuti dziriko dziya dzakatsindirwisa kubva kumashure hadzisati dzapera, nanhasi dzichiriko. A lot of people are still trying kuwisira munhu pasi, but what I know is handina kumbobvira ndarwa nemunhu. Kana tichiti mwari variko guys, tine tichirevesa mwari vari kupedzerana nevanhu vese vari kundirwisa, to be honest with you. Ndakatarisa, I've tried kumborwawo inini, kumbofaitawo, but ndakazoona kuti no, I'm doing nothing, ndikutowesena zvinhu. Mwari vari kupedza nevanhu vese vari kutraya kutiwisira pasi. So ndapinza Kiki Industry, we did our first video, Kiki achindipurenga achiti ndakachidzwa, and a lot of people vakaataka Kiki vachiti hagezi zvakasiyana siyana, but takaignora, tikaramba tichienda mberi. Vanhu vakatanga kuti Kiki anokanganisa peji rako, Tytie, munhu musikana wakuekta naye haagoni kugara, zvakasiyana siyana zvataurwa nevanhu, but hatina kuvateerera, takaramba tichienda mberi. But later on vanhu vakaona kuti vatadza kurwisa nesaidi rangu, vakabva vaenda kusaidi raKiki, vakutanga kuda kufilisa Kiki special. You know, makamboona vanhu vanoda kufilisa munhu special rekuti vanenge vachiita kunge ameno whatever, vakuita sekuti Kiki ndiye akaita kuti nini ndivepo, kana kuti Kiki ameno whatever. Yes, I appreciate ndiye anobika, ndiye sei, but pane zvavanga vakuita vanhu zvekuti vaifungidzira kuti maybe Kiki angabva angoona sekuti saka taita ana basa, ini ndokwanisa kuzvimirira ndoga, of which vanhu vavo vakaziva Kiki because of me. Because dai ndisiri ndakamuisa paplatform vanhu vasina kumuziva, saka vakaona vatadza futi that way. Then ndo vakazobuda nyaya yekunzi vari kujoinisa vanhu satanism. Tikanzi tiri kujoinisa vanhu satanism, after that vakaona vatadza futi, ndo pakatanga zvekare kubuda manyaya dzekunzi vari kuita zvinonyadzisira. But one thing chatinoziva isusu ndechekuti Zuckerberg nemuridzi weYouTube havadi zvinyadzi. Ukaisa munhu akashama vanodhilita, unoona vhidhiyo rako rabviswa, YouTube yako inovharwa, kana kuti Facebook yako inovharwa. But isu tatanga na one video rakambobviswa naZuckerberg paFacebook, ende tatanga na vhidhiyo rakambobviswa neYouTube, kuratidza kuti tinenge takapfeka, tinenge tisina kushama, hameno vanenge vachitaura. Saka izvino zvamaya manje, current situation iri kupisa ndeyekunzi vanoshama, and current situation iri kupisa ndeyekunzi Tytie unorora. Of which togona kupai a very good example. Pane vanhu vakaseka Holy 10
vachiti holy tame akaroora mvana. But what I know is pane mvana dzaitosekawo holy tame kuti akaroora mvana. It's very funny. And also pane vanhu vari kuti taiti inda unoroora hauna kuroora, and ivo havana kuroorwa, and ivo havana kuroora. It's very funny, and havazivi kuti zveshuwa taiti akaroora here kuti haana, because havandizivi. But what I love is, guys, you support, you always support, whether watuka, whether watichi. I love you all, guys. Thank you. Ndopa havana taiti muzuva ranhasi, and taiti haasi kumira, and taiti is not a comedian, he's a content creator. Tomorrow ndogona kutongomuka ndakaitanga kuita zvimwe, but zvimwe zvacho izvozvo zvinenge zvichitongoenderana nekucreata mavideos. So I'm a content creator, not a comedian. I'm an actor, I'm a content creator, I'm a writer, script writer, director, editor. Yo, I'm 2 in 1, not 2 in 1, 100 in 1, 100 in 1. I don't know, guys, but I love you guys. Thank you so much. I really appreciate you, and don't ever think Tytie is talented zvekudaro. Yes, I'm talented, but not zvekudaro. There are a lot of people, nemumwe akatonditarisa now, are very talented, but haana mukana wokuita showcase his or her talent, because ari busy nebasa. Kuti asiye basa aite zesocial media, zvesocial media zvacho hazvingomuki zvakakubhadhira mangwana. Anoziva kuti kumurungu kwandiri kuenda kundopiwawo $2 ndikaenda ikoko. Saka ari kutongoenda uko achishaya time yekuita social media. Ininiwo Mwari vakandishayisa basa, vachiita kuti ndinyatsowana time yekuita zvesocial media zvangu, ndiwane mari. Ndakaita zvesocial media ndisingatsvagi mari, ndakazongowanawo mari iriko. Saka it's not like ndinoziva kana kuti ndinogona stereke, but inyaya yekuti Mwari ndo zvavanenge vachidawo, Mwari ndo zvavanenge vakuplanira. Yo guys, I feel like ndataurisa. Okay, the reason why ndataura kuti zvino okay yava 3 minutes to 4 iyo, let's hope apana miss. 3 minutes to 4 koedza 7 January 2024. The reason why ndakasvinura this time is because ndinozvishandira, guys, handiende kubasa. So it's not like ndine mari, but chinzwa izvinoitika. Kana uchizvishandira wega, you value money, you value time, and unenge uchizviziva kuti ndikangokotsira kudaio renda ichatobhadharike, chikafu hachichatengeke, zvinhu zvauri kuda kuita mari haichabatike. Zvasiyana nekumurungu kwokuti unobva kubasa na6 wotosvika padheni wobika sadza worara, mangwana womuka woenda kubasa wodzoka. Paweekend unogona kutorara flat because unoziva kuti mari mwisi wemande ichadzokera. But inenge ndiri afraid all the time kuti what if ndikatadza kushanda nawo, mangwana ukamuka kuine chinhu chinondidisturba, ndatoluza mari. Saka ndinenge ndichishanda every time netarget yekuti guys, what if mangwana pakamuka paine chinhu chinondidisturba, ndikada kurara izvezvi, ndikazodisturbwa pandomuka ndichazoshanda rini? Saka I'm always up ndichishanda, but kuchiedza zvako ndinotorarawo. It's not like ndingasvina usiku hwese, but zvanhasi ndatozvipa time yekuti no, ndapedza zvandiri kuita, pandichapedzera ipapo I have to do a video kuti vanhu vanzwisise, vaibvunza kuti who is Tytie, and I hope vanhu vakuziva kuti who is Tytie, akabva kupi, ari kuenda kupi, wamanzwa yeye ndiye Tytie. Ndichatry my best kuti pane editor video maybe ndikasangana nemapictures pese pana ndichitaura kuti ndakamboshanda kubhata, kana aripo mapictures ndinenge ndichimaisa pascreen, but kana pasina, pane pasina zvamungoteerera video. Thank you guys, I love you all. Thank you for your love and support, guys. Kana une whatever chauri kuita, keep it up, push push push. Zvinoita guys, zvinoita, and don't forget to pray. I love you all. You have a good day, you have a good year. It's 2024 now. Ndinokuwisha 2024 yakanaka. Weather yatanga zvakanaka naka zvakashata, ichanaka chete. Ndakuudza kuti 2023 yangu yakatanga nehondo, yakatanga zvakaipa, but yakapera ndichifara. Handina gore rakandinakidza since ndichizvarwa se2023, but rakatanga zvakaipa for me, but zvakapera ndiri okay, ndiine peace of mind. I love you all, guys. Thank you so much. Subscribe, don't forget to subscribe, guys. I love you.